pro-democracy activist Godfrey Karembera, also known as Madzibaba VeShanduko, is 47 years old and very sick in prison. Sabina mashoko aiwa atatambira panguva anosirisa mapictures ari kusekurate ari kuonekwa kunzi crime watch Zimbabwe yareleasa these pictures amuri kuona aiwa Godfrey Karembera akati Madzibaba VeShanduko panguva inoi vachinasa kuratidza kuti aiwa vakakuwara vakatochewa. Now he is in prison and panguva inoi ari kuonekwa kunzi he is very sick. Sachimira mashoko Mujere nomuda chitauka neCrime Watch tobva subscribe or like on the bell icon. Crime Watch yamudanyira chiti reports say prison officials are not allowing him to get private medical care. He was taken from his home and tortured, then left at a police station and accused of handing out flyers that supported anti-government protests organized by War Veteran Blessed Geza. According to people in the prison, Karembera first had trouble urinating and now he can't urinate at all. Ndo mashoko ari kuda panguva ine atobva pamusoro paMadzibaba aiwa VeShanduko vachinzi aiwa vari kurwara zvakanyanyisa. Mapictures amuri kuona awo ndo mapictures apostewa neCrime Watch after Madzibaba VeShanduko has been tortured. Panguva inoi zvinonyatsoratidza kuti his situation aiwa yava critical. Panguva inoi vari kurwara zvakanyanyisa. Mbudzi mafunguro enyu muri kudii pamusoro aiwa this ZANU-PF regime iri kutocha ma-citizens nema-opposition members? Kana kuma section medu mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? So subscribe or like chat on the bell icon.